Pamtore Mpamombe. Yes. Daramira pamberi penyu nderarita Piri na Martha Moyo. Ndio vane nyaya yekuti Rita Piri anoti amai Moyo akagezesa mwana wangu ndisingade, vakamufidha nemaheyo. Ndikavarambidza asi havana kumira, vakadzokorora futi vakamugeza. Ndikamurambidza ende mwana wacho ari kutaura nezvake zina uleti. Rita Piri ndiye complainant in this case. Ndiye complainant. Then the defendant Martha Moyo. Martha Moyo. Mbuya Teri. Claim yachona ndeyekuti mai avaita basa rokugezesa vana veuyu iye asingade izvozvo kuti munogezesa vana vangu senge ndakafa sei. Then toda kuenda kandichibvunza kamhova nyaya iyi makamboiita kai last time. Toda kuziva manje kuti complain yacho manje uyo azogezesa mwana wake asingade. Handiti mwana uya abva afa, complain yakuti ndiwo akauraya mwana wangu here. So what is the allegation? The query is, why were you washing my child? Mwana yozorwara zviri mysterious. That is not the reason why she came to court. But why did she? So tingarambe here kuti munhu anenge achiti iwewe nekuda kwokuti wazoramba uchiita zvinhu zvandisingade ndiwo wazodai. Ngatinzwisisanei, taurira pasi iwe. Ngatinzwisisanei, toda kutanga taziva complain mudare. Ndio inotiisa kuti tiite dare tichiziva kuti kutaura nezvei. Akanga achiramba kuti mwana wake agezeswe mhoko. Handitika mai ava ndobva vadzokorora kuita the same thing. Vambotsurwa kuti musaite basa rokugezesa mwana wangu, ndobva vadzokorora kugezesa mwana. Mwana iyeye aigezeswa iyeye vachimufidha. Handiti ndozvamuri zvakutaura, ndobva mwana uya azofa. Saka complain yake munhu iri kuti kuramba kwandaiita kugezeserwa mwana wangu nekufidhirwa mwana wangu naamai ava ndokwazouraya mwana wangu here, kana kuti ari kungokomplaina nyaya yekuti vakanga vachigezesere chii mwana wangu. Tonzwa kuti vakamugezesa here kangani. Maipi ibatsire tingatendere. Complain yakamira sei? Pamusoro emama. Nyaya yangu ndeyekuti inini pandiri kumhangarira gogo avo ndepekuti gogo ava vakatora mwana wangu zvisina mvumo zvekutopinda mugedhi mangu kupoya vachibva kuseri kwavo, vana vachitamba vari pavo vega, vakaba mwana wangu ndobva vaenda naye kumba kwavo, ndobva vanomugezesa. Vamugezesa ndakavawanikidza ndichinorasa marara nokuti ndaikilina mumba mubedroom, ndichinorasa marara kuti ndikwanise kukoroma. Ndobva ndavawanikidza vakabata mwana wangu asina kupfeka, vamwe vake ane 8 years, ane 5 years, nane 3 years vachitamba, asi vanga vatora uyo ane 1 year 4 vanomugeza. Ndakavawanikidza vakamubata asina kupfeka, ndakati gogo imimi makabata mwana wangu asina kupfeka nemhaka yenyu. Zvikanzi ndaona kuti ari kutsva. Ndakati kana muona kuti ari kutsva ndiripo, ndiri kukilina ndiri mubedroom, madi kundiudza pane kundigezesera mwana wangu. Kanzi ndamupa mahewu, handina kuziva kuti imhosva, ndinosingodegezesa nguva nevamwe vazukuru vakawanda, azoshamisira iyeye. Ndati aiwa asi mandikanganisira madaro. Maitovepo? Ndaitovepo, ndakatowawanikidza ndini nemaziso angu. Uye ndakatorawo matano ndisingazivi kuti ndaifanira kuzotora mamwe matano ekuuya kuno. Matano amakatora imi pakutanga apa musingazivi kuita zvove kuno ndei? Matano andakatora panguva iyoyo ndakaudza baba vake rinoreva ndodzinza remwana wacho agezesiwa. Baba vake ndobva vaudza baba vavo vaiva kudanda, ndo vakauya nezuro, ndo vari pano. Vakauya? Vakauya nezuro, ndo vari pano vatezvara vangu. Vakauya kubva kudanda. But nyaya yakaitika rini? Iyi nyaya iyi yakaitika muna August. Pandakauya kekutanga ndaitadza kuziva nekuti ndanga ndiri munhu akangobva kurwadzisiwa nerufu rwemwana wangu.
saka ndandine confusion pandakazotanga kuzvitsvakurudza kuti vaitaura nyaya yekutsva mai vamuna August. Mwana wangu apa aiva ne10 months. Ndakatanga kudzokera kumashure siri zvekupedzera nguva dare ndega nekubvunzawo vaivepo asi vakaramba kupinda mazviri vakati nyaya dzekwamambo hatidzikwanisi. Ndopandakabatsirikana kuziva kuti 10 months. Yes. Isusu August ndopakaitika nyaya yacho. Ichokwadi. Ndopamatora danho ripi. Pamakazofunga kuti no ndofanira kuti ndiende kwamambo ino. Izvi zvaitika kaizvi mwana haana kutanga nekufa. Ichokwadi. Handiti. Akazofa after how long mwana uyu panguva yacho yaiva ne10 months paakageswa kekutanga. Paakageswa kechipiri ndakaenda kuchipatara ndozvakaita kuti ndizorangarirazve zuva racho randakamugesa kechipiri. Ndakaona iri November pandakaenda kuchipatara ndopavakamugesa kechipiri asi madhesi ndakatadza kumaziva. August. November. So it's September, October, November. Vamugesa muna August 2 months down the line muna November ndobvamugezesa futi. Kechitu. Ichokwadi. Amakaudzwa nani kuti atamuona mwana achigezeswa nawo. Ipapo ndakasiya ndakiya dhorangu ndakarwara singaiti. Ndobva ndasiya ndakochekera chichena. Ndobva ndasumuka ndobva ndaenda kunorapwa kuchipatara ndakavasiya vana vaya vari vega mumba mangu mamuri ground hamuna kana chinhu chiri hamu chekuti vana vangu vanotambisa vakakuwara. Ndobva ndafamba ndichigara muground mimi ndikasvika apa pamaleft egadzema ndikakumbira mota ikandisvitsa pakanzuru ndikauya ndikabayiwa mainjection pakanzuru ndobva ndadzokera kumba. Ndiri muroad ndichidzokera kumba ndakanzwa mai vangu vachindifonera vachitaura kuti gogo vari kuti mwana ari kuchena. Handina zvakawanda zvandakaita zvandakatsanangura kuti vana vangu ndasiya ndakochekera vanzi nani vapinde mumba. Ndakadzoka ndichitenderera kuseri kwavo ndobva ndasvika vakabata mwana kudai mwana akaguta achigomera ndikati aita sei zvikanzi agutisa ndamupa mahewu iyo pache zvavo ndamugezesa futi angaita pupu manzi nani gogo mumutore zvikanzi andaona kuti achema stereki ndikati aiwa kutosiya ndavakoshekera ndozoti vanorerana vega vega ndanga ndichiziva kuti 1 hour kana 1 hour 30 minutes ndiye ndadzoka ndabatsirwa ndarapwa zvandandichida asi handina kuzvifarira nemake yekuti mangwana ndichabvunzwa nevabereki vake nedzinza rake kuti sei uchiregera gogo avachigesi kekutanga ndakambokutsurai apa kake chipiri zvanzi hapana zvandambomuita ndopavaimuta so apa paka saka ndakabva ndada kuzivisisa kuti sei vari kumukwiza apa vari kumudaiso pake because masaka anga akazvimba ndakazvinzwisisa pamwe akazvimba nekuchema kwaangachita sekwaangachiita asi apa pake ndakada kuziva kuti chii ndobva ndamutarisa kudaiso ndobva ndaona pakachekeka ndobva ndaratidza baba wake kuti pakaita sei pakachekeka zvakana baba wake regai tizoona kuti tinozvifambisa sei. Baba wake vakasvitsazve kuna baba vavo kudani. Baba tezvara vangu vakabva vadedzera kuti mwana iye mudzoserei kuna mbuya ivavo avamugezese futi. Isusu nekutya kuti tikamudzosera tinonzi tiri kumudzosera nefekti kuti mugezesei futi mambomugeza hatina kuziva zvazvinoreva takabva tasiya ndovatanga mungofamba nemwana wedu tichirapisa mwana wedu kuchipatara kumaprofita kuchipatara kumaprofita kusvika 7 days dzandazorara naye mugeneral hospital kusvika achifa achibudisa matumbu panze. Saka muri kuti kudii ndopatinoda titaure nyaya yatinozochiti isusu icomplain now kana kuti claim yamuri kuclaima manje muri kuti chii imi pamusoro wemama irini mubvunzo wangu kwavari wangori wekuti vakamugezesa mwana vacho nechinangwa chei uye chikafu chavakamupa mambo wangu chaiva chii chandisina kuona. Ndofunga chero kupolisi chaiko kana ukauya nechikafu uchiwinzira musungwa unonzi tanga watesta chavakamupa chandisina kuona vachitanga vatesta chii. Gogo muri kunzwa nyaya yekutaurwa nemuhama yenyu akauya kuno amumhandara yaunopisa uya akati mamhangarirwa kupi pamama orezo tinozwa mberi akati mamhangarirwa kupi pamama ndikati svika kuno tikapiwa tsamba ye kaverenga mwana wangu yakaverenga akaona zvakanyorwa papa kauya kuno akaza statement yake akati ndakaba mwana nepaburi akagara pai pamvuri ndikaenda ndikamugezesa zvaakutaura izvozvi ndikamugeza ndikamupa chikafu asina kupfeka akasangana neni nepaburi kepiri because imimbika nyaya yatiri kufunga
ndeyekuti mitaurai defense yezvamuri mhosva dzamukupomerwa dzacho akakuwanai makabata mwana wake anzi akandiwana ndakabata kwete anzi ini ndozvamutaura ini handina kugesa mwana wake handina kugesa mwana kana kepiri katika kuti ndakamuba neburi rake roro mupando wangu wakavake wakare kwake kune fensi kwangu kune uswa buri racho ndakapinda naro ndichiba mwana wake handina kuziva kuti nderipi anatombozva kuti nderipi buri racho irori akapani kana inini kana huku chaipani mupanda ndakaovaka kare iye kwake kune fensi akati kepiri ndakaba futi mwana kepiri ndikamutora ndikanomugezesa asina kupfeka ndikapa chikafu ini chikafu chacho ndikushanda chikafu chandakamupa ndecherudzivo ndikamutema nyora ndikamupuruzira pano pamusoro pano ndichizviita amai vake vari mumba akandiwanikidza futi kepiri ini kupika kudai pamberi pamwari mambo handina kuba mwana wake neburi kana kupinda nekugedhi kwake handina kutora mwana wake kumugezesa mwana wake anga asingakambaire dai zvanga andipa mhosva izvo zviviri zvaaindisiyira ndaiti hongu kwete ichi chidiki chakaenda nacho kubasa ini ndiri aisara nevana vake zviviri izvi kana auya uyo kuchikoro vanoenda kunokumba vaienda kumba auya kuchikoro anoenda kumba chero ari kuchipatara mwana wake akasara neni ndingaitarisa vamwe ari kuenda kuchikoro iyo achisara neni dai zviri zviviri izvi zvirina uyu mucheche uyu mambo kutaura chokwadi pamberi pamwari handina kana kumubata kana pandakamufonera pachepo pandakafona kuti mwana ari kuchema mwana anegara achingozvichemera aizvichemera handidi kuti ndiwanze mashoko hatina kupopotedzana hatina kana kutukana namai vake taiva takadai mukomani mwenga handingangouta kuti mwana wekuva ndichida kumugezesa inini ndinongosvika kuti ndipe mwana ndinodi ndinomugezesa kwete kuti ndiita kuba ndipaburi ndichipatikidza handioni zvichireva chinhu ndichida kumugezesa ndongopinda ndipagedhi ndotora mwana ndodu ndogezesa kwete ndozopinda nekuba nekumutema nyora kana mama angu dhireza charicho handizivi tigedza rakamira sei kana unonzi mushoko chakuba mangu handizivi penduro yemwana wangu chanditoveza nebanga mba mangu hamuzivi kuti ndinondireza kufa kwakaita sekuru ateri nemari dzavo vakaenda navo anaoti gore ripi anagobvira ndatenga reza kuti ndikatoita simba rekutema mwana womunhu ipo pakundipomera mhosva imwe akutondipomera mhosva pamusoro imama inini handisida kutambisa nguva yedara ndoda kutaura zviripo zvakanaka mai ava handina kuvati vakatema nyora nekuti handizivi kuti nyora chii ndakaona akachekeka because kana ndichiri kurimemba rimwe bhuku randaiona nemavhidhiyo andaimboona hanzi munhu akachekwa kudai zvinoitwa pachivanhu zvinodictator even mukati mebhonzo rake kuti akachekwa mwana izvezvi zvakanzi atorwa afukunurwa anodictator izvezvi kuti apa pake pakachekwa nekuti zvinomhangara mubhonzo remunhu kuti apa pake pakaita se pakachekwa ko imimi zvamakanga maona kuti munhu mwana uyu handichagutsikana kuti chadya mwana wangu chii makamuendesa here kupostmortem pamusoro emambo wangu ndakabvunza sekudaro sezvo ndaichema asi ndakabvunza sekudaro kuna nesi vanga vakapfeka zvegreen ndobva ndabvunza kuti mafiro aita mwana wangu uyu hapane zvandisiri kunzwisisa zvikanzi pane zvakamboitika bhozi vakati aiswera nani ndobva ndavatsanangura kuti mwana uyu ndaiswera naye ndini asi ane mazuva maviri aakabiwa akasiyana apo neapo ndobva ndavatsanangura kuti postmortem tinoita sei vakanditsanangura ndine murume wangu vakati postmortem yepoison inowanika dokta wacho ari kuSouth Africa postmortem yepoison inodhura ndakafunga mhomwe mangu kana mari yebhokisi rekuviga mwana ndanga ndisina ndobva ndanzi yatinoita pano inoitwa nadokta anobva kuHarare asi haitarise kuti poison mwana anongodhedhewa apa haitarise kuti mwana akadyei ndakabvunza nese watinovaziva nanhasi kunyange tikaenda pavari nemurume wangu takavabvunza tiri pamwe chete nemurume wangu chida kuziva nezvepostmortem nekutarisawo kuti mari yacho pakangotaura nyaya yemari ndakabva ndapera simba kuti even yebhokisi racho gerei kuti mwana tanga tisina takazitanga kutokumbira tibva tapuwa $70 kuti tikwanise kuwana mari yebhokisi yemwana saka takasaudza kungoviga mwana pasina kuita postmortem mapurisa madam kune veforensic vanonzi veforensic vanoita nezvei because
because kana dainge maona kuti tinogutsikana nezvaitika pamwana maripota imurder maripota kune veforensic kumapurisa ikoko ndo vanenge vachitouya kana tagoda ivavo ndo vanoitisa zvese zvamuri kutaura kunzi hazviitike zvamaitaurwa izvozvo hapana chisingaitike tingati kana tikaona kuti munhu ari kunzi adyiswa poison pano tozonozvionera kuSouth Africa kwaendani ikoko vakatitsanangurira kuti dokta wacho mune makutomushedza kubva kuSouth Africa pari zvinhu muZimbabwe hatina izvozvo izvozvo ibasa rehurumende kuzvipatara kwavo. Saka isusu mubvunzo wedu watinoramba tiri kubvunza ndewekuti imi muri kuti chii nenhau yemwana nagogwavo pamusoro mama ini ndinoda kuziva chavakamudyisa ini ndisipo nechikonzero chavakamugesesera. Ndikaziva ipapo ndinobva ndatosununguka kuti vakamudyisa chii. Chero kupolisi cheko munhu akauya nechikafu chake muusungwa wewe anonzi tanga watesta mahewo avakamupa mwana iye havasina kutesta ndichiona ndeerudzii uye kumugezesa vakamugezesei mwana asiri wavo. chimwe chinhu chatingade kuziva mawitness aripo here amungati vananhingi vakanga varipo asi vaakuramba kuuya nekudini dini because witness anosevhwa inonzi witness someone kana mamunyoresa zita mukanyoresa kuti uyu musikana akanga aripo pazvakaitika izvi zvakaitika achiona zvakadai imimi mega mukamudedza akaramba isusu sedare tinomukumbira tinomunyorera rinonzi witness someone yekuti tikamusevha anenge atove musungwa wedare wekuti anofanira kuuya kudare. Ichokwadi ndinogona kutsanangura vakatowandisa asi zvinokonzerawo ruvengo kwavari nekuti vamwe vacho vanga vachitsanangura kuti tiri kumastate asina kumira zvakanaka. So nyaya manje kana ichiramba kubuda muchikandirana kuti uyu anoti aiona handina imi muchiti zvakadai pasina munhu chete anotipedzera ese witness kuti mai musarambika zvakaitika izvi zvakadai zvakadai zvakadai. Nyaya iyoyo inoraswa nedare. Handiti ndiani akavaona vachigezesa mwana, ndiani akavaona vachibika chikafu chavakapa mwana. Vakuru vana vanga vachitaura kuti maimbovasiyira pamusoro musi wavakasirwa mwana uya ne3 years ini ndaiva kuchipatara i7 days dzandakaseva vakasirwa nababa mwana uyu aiva ne3 years kuchipatara vakasirwa 1 day vasati ndaipota ndichisara naye vakasirwa 1 day ndobva vauya uku kuchipatara ndobva tatsanangurana tiri tu semhuri ndobva vanotora mwana wewe ndobva vamusiya kumwe sezvo panga pasina kumwe kwavanosiya vakanga mavati imimi masiya kuti mwana ikokuya aiwa ndakavatsanangurira kuti imimi muri kunyatsoziva kuti vakadzoka baba avaine nhau yavo kuti vanga vatsura futi mama avo vatora mainform emumwe mwana ne8 years vanowacha kumba kwavo zvisina mvumo yedu. Mwana wangu ane 8 years uniform zveshuwa baba ndakawacha bread yechinaya pasina mai vavo uniform handirambe uniform ndakawacha ndikati chiro ndinonanika kupi ndinonanika mumba bread naye vanga vari vega maita kuchipatara uniform ndobvuma shuwa ndakadziwacha ndakati ndikubatsira vana ndasingazvicheka mhosva kwandiri inzwaikai migogo imi pamainowacha uniform yavo saka nevana vake magezesa aiwa vana handinambobvira ndagezesa kana 1 day chero chechidumure chachecheche nyangu tikazviitira dodo ndasingachigezese ko kana maimbowacha uniform ndakawacha 1 day mvura yechinaya komai vake vanga vaendepi vanga vari kuchipatara vanga vana baba mwana uyu baba vacho vakatosvika vachitovatsura kuti gogo handizvidi ndobva vatorova kamwana kacho vanga vatoyanika mainform kumba kwavo vatowacha mainform ndakawacha atitaure tichidaro hapasi panjorika totaura umwe neumwe panguva yake yana yataura yakwana. Inini chandinoda kuti ndikutaurire zvako hanzvadzi yangu unogona kuzvinetsa neupenyu. Mwari ndo vanoita kuti munhu kana arwadziswa nyama neni kana nani kana zviriko izvozvo Mwari ndo vanozotendera rufu rwemunhu. Handiti nyangwe ndikakuvenga zvinenge iku munhu anorohwa nepfuti opunzikapo motomunzwa kuti akarohwa nepfuti uya but anofamba
maex combatants edu mazhinji vakaenda kuhondo vane mavanga ekupfurwa, but tinavo kune vakapfurwa vakanzi naMwari iwewe nekupfurwa kwawaita hazvichaita, vakavigwa. Ndaifungidzira kuti dai zvaigona iye zvino wachiisa pfungwa dzako kuti aiwa mwana wangu akashayika. Handitika gogo vari kuramba kuti ndakagezesa mwana, aiwa havana kugezesa mwana. Toisiya yakadaro, chisi hachieri musi wacharema. Unozinzwa zvandiri kutaura, mashoko andakukupa ndeupenyu. Handitika ukatora zvinhu zvese ukazviisa kuna Mwari kuti nhai Mwari, asi sei zvinhu zvakadai zvakaitika pandiri, sei inini, kuzvibvunza kwaunenge uchiita. Ava gogo ava vasiye nyaya dzekubata-bata zvinhu zvevana vevanhu. Ndiri kukuudzai gogo imi, nokuti mukadzokera pasina akuudzai hapana kwatete tichienda. Siyai mwana womunhu agezeswe nemunhu zvisina mvumo yake. Otherwise mune vana vevana venyu vamuinavo vamusingagezese pamba penyu, mozonogezesa mwana wopa next door kana kunowachira mwana wopa next door. Ndava iye hazvisiri izvozvo gogo. Siyai kana maita ayo pachedu siyai. So hanzvadzi yangu, ndiri kudzokorora mashoko angu, ndoda kukusiya wakatsamwa kana uchitsamwa hako, but iye zvino nyaya iyi yakadai haigone kuti tiipe mutongo wekuti dai mamaitirawo zvakazodai, dai mamazodii. Inyaya inoda kuti upihwe marayirwa. Vatezvara wati vari pano vari kupi? Ndimi baba, rina manyanga hariputirwe. Ndo zvinotaura chivanhu. Muroyi haagone kunzi muroyi nemunhu asingagone kutestifya nyaya dzeuroyi. Tadai tatsamwisana kuti mirai ndimupuruvhe munhu. Handiti kana pasina izvozvo, handiti muchato chaiwo unorambwa. Tanzwa nhuda uchata medhemo, ini ndingachatoonei zvangu wakombana. Asi chinhu chakanakisa zvisingaiti, munhu anoramba, handiti, asi ozopedzisira kuti tangoti tingoedzawo muchato ka. What about uroyi? Ndiani angaufunge kuti mungati iwo ndinganzi uri muroyiwe indobvuma? Hakuna zvinhu zvakadaro. Saka ndaifungidzira nyaya yenyu nechikumbiro changu samambo kuti aiwa tati nyika ione titaure zvinhu izvi, shungu dzangu dzipere pameso pani pamambo. Handiti havasi vana vadiki ava, ana baba. Handiti ndo basa revakweguri mumusha. Kana mangu handidhererwa kusvika ipapo nemunhu, handiti ndikafunga kuti maybe pangangodaro paine zvaitika, handiti handigone kuzvitaura ini ndega nemuromo wangu, ndinopedzesera ndamukati memhosva. Ini tiri kufunga kuti ndatadzirwa, handiti. Saka nyaya yedu iri pamberi pedu. Gogo varapa kuti handina kugezesa mwana wako, handina kupa mwana wako chikafu, but uchiti ndakavaona vakabata mwana wako. Ko muri kuita sei mwana wangu anga achitsva? Hando mhinduro dzacho chizvitora kuti aiwa ini ndaida kuti ndiende kuna mambo, handina kunanga iuroyi. Gogo chandakaendera kuna mambo ndaingoda chete pekuti mupindure, pekuti maigezesere chii vana vangu, muchimupa chikafu vana vangu. Saka maramba, aiwa hapana chakadii chakaipa. Mambo ndazvinzwa zvataurwa nagogo, shuwa havana kudii, moinda kumba. Ini ndinoti dai kana maikagara makavakidzana makati umwapo, iwe ndiwo uchiri kutemwa dzinobuda ropa, suduruka mutaririranewo umwe arapo makadai, kwete makadai.
hakuna nhau yakadaro ingaitike. Isusu kwatinenge tiri masabhuku handiti zvatiri masabhuku ikoko, kana paita kunetsana kwakanyanya kudaro musha hauchitwe handiti. Asi tinotaura mashoko anotuma umwe kuti kana padai inini ndinofanira kuti ndisuduke. Kana iwo gogo handikagare pamusha ndichiitwa so nevanhu, regai ndidai. Vanhu vachitsvaga nzira dzekuzvigadzirisa kuti tigarisane zvakadii zvakanaka. Saka nyaya yenyu vangorima mumushande menyu, iyi nyaya iyi kana kumva hamaikwanisa kuti muitaure mugobuda nesolution yekuti muti ndati inini nyaya iyi right yaperera pano, endai mugarisane zvakanaka. Choipa chitsata mwenyu ndozvinotaura chinyanya. Chitema chinotevera muridzi wacho. Ukaona chitema charamba kubudira pauri handiti chisiye chibudire pane vamwe apo kuti ugowana magudziro kuti handiti mazviona ndozvandaidini ndozvandaireva rimo Babu. Tutambire. Kwakadi. Muche. Evo mazera. Nafa. Evo. Mazvinzwa. So inyaya yenyu. Evo. Ndiri kukudzorerai kumba. Nditika. Yenyu nyaya varamba zvamamuchifunga kuti maybe vachati aiwa varamba. Hamuna kupinda mudare nhasi chete. Mune mazuva muchiuya mudare. Nenyaya ipi iyo? Handiti endai kumba munogarisana zvakadii zvakanaka. Mumwe nemumwe munhu ndiye anoziva kuti ndinogadzirisa sei nyaya kana yasvika. Handiti ndatenda. Zvakaitika ndezvekuti mwana uyu anga ari kuchikoro achibva asvika pakuwirirana neumwe wake vachifambidzana. Inini nyaya yandiri kufunga yandabatikana nayo ndafungidzira kuti uyo chikomba chakatora mukadzi wemunhu. Handi manzwa matauriro andiri kuita nyaya yacho. Taura kuti dzaita mbiri. Uyu ndimi baba vachona vakabereka mwana uyu. Uyo ndiye mukomana akapa mwana uyu mimba. Ndapatya ini. Taurai baba nyaya. Saka ari kuchikoro unobva vaisvika pakuitisana mimba vachibva vamutora vakagara naye. Ndofunga kuda kwemazuva anokwana 3 kana 5. Vagara naye nobva vamutora vakanomulojera somewhere. Vamulojera somewhere hakuna kubva musiwe wavakamuisa kusvika nhasi hapana akasvikako vekuimba yacho iwe. Saka chero paanga achirwara hapana anga achisvika. Saka vakazosvika pakuti tiri kufoona manje kuti yatore mwana wenyu muri vabereki verudzivi vasingafungi hamuoni tisi takatora wenyu. Vana vanga vapuwa pekunogara vari 2. Ai uyu akangonoisiwa kwakunogara ega, mukomana aibva vamutora akasara naye. Imimi nyaya munayo yezvino apa. Chikumbiro chamuri kukumbira kudare. Sununguka ino. Isinogona kuziva kuti muri kudei. Taurirei. Isi tiri kuda kuti mwana we akashungurudziwa chekutanga. Akashungurudzika. Chepiri tiri kudawo kuti tiwanewo zvinokodzerana nechimiro chaari. Okay. Akakanganisa mwana kuenda kuchikoro. 1. Nhasi unamupa mimba. Yaasingatoziva kuti zvinoyapa chii. Akangomirira kunzi mwana aberekwa. Munomona akuuya futi kuzorumura mwana yeye achibereka umwe futi navo vana vedu. Ane makore mangani? Nomakore mangani? Iwone 18. Iye anechi 22. 18 dzachona dzakakwana rini? Mimba yatovepo kani? Pakaparwa mhosva yemapurisa. Mai venyika vanoti 18 and below. Imhosva kutora munhu iye kumuita mukadzi. Handitika? Kana takuti munhu amachuwa it's 18 and above. Handiti? Iwe wakakwanisa muna February. Mukomana uyu makadanana rini?
Yeah? Mimba ine iye zvino. Yani 9. Any day. Yeah. Police case. Mandu wa baba. Yakuda kuvhura dhoketi kumapurisa. Yeah. Monovhurira ikoko kustriti kwaanogara. Mambo isati achikumbira kuti nyaya itikwe kuno nekuti sitiri kuno zvatisi vekwara. But mosaka yakaparirwa manje kana takutaura zvemimba idzoka idzi. Ndokwa dzakaparirwa kapo. Handiti. Iye ari kufungidzira kuti zviri nyore kuti aende kunoitirwa nyaya dzake ikoko pachifungidzira kuti Harare ndeyake. Handiti. Iye zvinoti agaidhedi tine tichibvunza kune vamwewo kuti maitirwo ari kuitwa nyaya ndizvo here. Handi mapanzwa. Mafambiro aita nyaya iyi apa ndizvo here. Zvatakuitwa izvi ndizvo here. Handiti. Asi nai mambo. Tinenge tisina kuita setateedzera meseji yanyora. Inzwaika idare riri kupa mutongo wenyaya yatasangana nayo. Tatitipei nyaya yenyu mamiriro yakaita. Handiti. Hapana pandingaite nyaya yekumitiswa kwemwana wandisingabvunzi kuti ane makore mangani. Handiti. Pandinongonowana mwana kuti apiwa mimba ari under age, police case automatically. Makambomfonera munhu akati ndiri kumufunda ndakufitsotsi. Ndiye munhu wacho. But kapade police case. Mwana ndo wali right. Ndio gwereri kuno. No 2006. Chitubatani chiri. Chitubatani chiri. February. Iwo ndio ndicho. Iyo sana. Imi mama mkanyepa kamchina. Aiwa ndinyepi. Iwo ndicho February. Mai guru mukamwa kuti imukuni makamuzora na December 2005. Ndinozora mu 2006 na February. Only 20 years. Akanganisa makore. Oh, nendo chorero utazisa mama. Only 20 years. So kana ane 20 ringi nyaya yavo hatigone kupfuurira nayo isina returning. Yes. Kuti ipfuurire mberi munhu uyo makanomusevha dhiwe mukamusiyira ningi Pamba pavo chaito. kori ningi yachina bepa riripi reningi return makayanarura makamusainisa because kana makanomusevha akasaina Samuel tine kodzero yekumutonga asipo. Aiwa akakosa ini. Akarega kubuya last dare riyani. Right? Zvino futi. Katopa ifoni akafonera. Anyepa kuti ndaenda kuno. Nhasi kuseni katomufonera akatoti iti ndiri kuuya ndazoshama nda. Handiti uyu makanyatsomuziva pamba pavo chaipo chaipo. So pakanaka ndopane vabereki vakambonovatora vakanovaisapo vakazonoti amone takatora wedu imi makadini. Saka isusu hedu pachivanhu kana munhu apa mwana womunhu mimba anozoiramba nema-DNA test. Pari zvino ndiye ane mhosva yekupa mwana wevanhu mimba. Pane mombe yaanobhadhara inonzi yemaputiro kana kuti damage kuchirungu. Handi mapwa damage zvemwana nokuti isu itsika yedu yekuti tinorodza tichitarisa kuti mwana uyu mwana mukomana here mwana musikana. Mutemo wedu mudunhu medu muno mwana musikana anobhadharwa mombe 2 kana
kana achiroorwa, kana ari mwana mukomana mombe imwe chete. Saka tinozopa mutongo wemwana kana aberekwa, kana taziva kuti mwana wacho mwanayo. Pari zvino mutongo wedu mhosva yainayo ndeye kuremadza mwana wenyu, anofanira kubhadhara mombe nehwai kwamama. Mandinzwisisa? Ndopatakumira tiri. Mutemo unotitendera kuti mutonge kana akasevhwa samunhu oita usitagona kusada kuuya achinyora mameseji enyamuri kutitaridza panapa tiri kumupa mutongo asipo sezvandadotaura. Mutongo wachona usiri kuperera pekuti tatopedza hatigone kutongera mwana ari mudumbu kumupa mutongo wake kuti chiroora mwana wako iyo mombe 2 aiyo totanga tatoona kuti mwana aberekwa mwanaye. Handiti mapanzwisisa? Ndonyaya yedu. Makosti yenyu kana pane zvezvokuti ndinomukumentena mwana mazotenga makuchira mazodini mwana ari wake tinosvika patinozoti kana zvanetsa chiendai kucivil court munoklema mari dzenyu dzamunenge makashandisa. Ndo vanoita izvozvo, vanozama evaluations ekuti chakati chinoda kuitwa so, chakati ndo vanozama itirwa zvinoitwa. But isusu chedu chatei chizotaura nezvacho ndechekuti mwana aberekwa mwanayo. Kungonzi mwana musikana aberekwa itumo. Ndodai mama uya muri mwana aberekwa, tingata zviita zvese one time totomusevha nejudgment. Izvo takutoita kuti motsvaga mari yekuti mupurisa wedu adzokere unomupa mutongo kuti pamusina kuuya kudare paya. Handiti mutongo wedare wakanzi zvakati. Ndapedza nyaya yenyu. Ndakona kuzoitika masumuka tanga chida kuti daida kuti mongotaura ipapo zvataurwa muna mambo moyo monzwisisa. Pamusoro imam mwana uyu andinzwa ndiwake ine akatondifonera murume wacho akatondiudzawo manzwa here chishona changu ndinzwisisei patei kuchitaura ndati iye zvino hapo tamupa mutongo wekuti akapa mwana wenyu mimba. Ndo une mombe yandataura nehwai yamambo yekuramba kuti handidi vanhu vane tsika dzakadaro mudunhu mangu. Mudunhu mangu dzekupota vanhu vachipa vana vevanhu mimba vachiramba. Handiti which is 400 US. Zvomoita baba zvomoita moya pakati pezvo nemande kana chipiri togadzira majudgment acho nenguva roti atumire ane mabvunzo ekuzokutaurira mazuva mungaone zvisina mutongo yari mutongo ndopama muchida tatopedza. next court